Hi, is your boy gift tea stolen? Guys, if it's your first time here, subscribe to my YouTube channel. Bozi, tine ma interviews akawandisa. Ewa mbedu akudara. Kusanga sana mkoma tonga imoyo. Mkoma Simon Chimbetu. Umendiani. Wa mbedu akudara, wakudara. Naison Chimbetu. Dara. Please subscribe to our YouTube channel. Dokona respond yenyu because ma tine zvakawanda zvataka kuchengetera. Vamwe vasina kuvhiranzwa mavoice, vamwe vaimbi varoterera nhasi kana kuvaona live achitaura. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you. Rondo yakaitwa na Eric Knight pamuchitika na Simon Chimbetu. Regeti mbokupaika. Nimbokupai zvishoma zvacho zvondakakonsaka kuwana ipapa. Achibvunzwa apa Simon Chimbetu kuti iwewe unonyora sei nziyo dzako, unokomboza sei, vamwe vanoti aiwa inini ndinorota ndikarara hope ndobva ndarota. Hameno timbonzwa apa kuti chopa zvake zvaifamba sei. Kuda kuti kana asina kuzorara ahambofamba. Inini kasaka ndambotaura kutanga kuti izvo chikwata chedu chinofambidzana nevanhu. Tofamba nevanhu, tofamba tiri vanhu chavo chaivo, vanoziva vanhu chavo chaivo, nesadza nenyama kana nematemba kana nederere pataozosimbi timbozi tinobva matikati musociety. Upenyu hwedu ihwo and watinoningirira ndinongotiwo ndikangofunga kuti ikozvo ndida kunyora nezvakati ndikaisa musoro wenyaya ndakutochiona ndozidzadzisa senyaya. Ya zvakafana nemunyoro wemabhuku, ndokwanisa kunyora bhuku kana kunyora raundi mutambo wefilmu yao ndokwanisa kuita futi. Asi ikozvo ndichingokonzetera nenyaya dzekuimba kunyora rumbo tutanga musoro wenyaya kana paiswa musoro wenyaya takuchisasachi kwangofunga ukanditarize papa kuti Eric Knight unokwanisa kunyora kambo ya zvokuti unotoita lps andidi mapanzwa apo ka kuti vakuru vaikomboza sei vakazobvunza zvakare ka nenhau yekuti iwo ka best song yavo ndeipi panziyo dzavo dzese. Inini dzimbodzika handinyore ndichiti iyi ndoya iri nani kudarika iyi ndoa ndinoisa simba rese yandingati effort yakafanana kana ngu takaiti kunyora rumbo handinyore rumbo ndichiti urwu rwunofanira kuita hafu urwu rwunoitwa tirikota urwu rwunobva rwanzi ndo rwakanyatsosimba maningi ndinyora zvakafanana zvokuti dzimbo dzangu dzese ndinotodzora dzenzi right. Chii chinouraya magroups? Ya panoda yatingati management vanenge vachitungamirira chikwata chacho vange vari vanhu vanonzwisisa zvinokwanisa angava matambudziko anokwanisa kusangana nemumwe kungava kushota kwemari kungava kwapinda muchikwata munzwisisane muchibatsirana panguva dzakafanana neidzodzo. Zvinongofanana nezvinongoitwa makampani mamwe anosevezwa nevanhu ava kuti izvo munhu kana awanikwa netsaona yakadai pange pane mari inenge iri reserved inokwanisa kuti inobatsira patsaona yakafanana neiyoyo nemafanike kambani chaiyo kana mumwe awirwa nedambudziko mese munoritarisa totarisa toona kuti tomubvisa sei padambudziko iroro. Chandikati izvo chikurukuru chinhu chichidiwa manje ndechekushanda sehama ukama unofanamotozivana nokuti munhunga anobva kwakati munhu ndiwo kwakati hama dzake dziri kwakati kwete zvezvo kuti kunhunga anafanika chitsotsotsi mune mutauro mwedu munoti kai gurupu yekuti ngangokandirwa matombobhira mamashaikwa anoora so mufanira tomukomba nemunini like isu tichimabrothers tese
Samo farira wachimbetu. Ini jino farira kuenda pane vanhu. Kungosangana nevanhu ndi wazoshayikwa. Pamwe tamutambo unounganidza vanhu ndiye ndiripo. Munhu akatadzwa kuti ndiripo kuti ndinditoripo. Kuma ground yebhora ndinoenda. Kuretwa boxing ndinoenda. Asa urwe zvako. Andikadino ndiwazodzorera. Ndikwadza munhu. Pazvikafu apa Simoni ngatiti ndakukoka kumba kwangu kuti nhasi ndikoka mumbe Simoni Chimbetu. Chikafu chaunozofarira kudyawo iwewe pachako ndechii? Unozochikwanisa here? Ndokutika kanda kutoya kuende ndinochinja vacho. Hasipandi kuti tinoda nyama yegaro. Isusu tiri sadza tiri vanhu chavo chavo. Kuwanikwa sadza ka? Sadza ni mavegetables aya. Ndinovatopedza nyaya yacho. Dr. Nero akazoita yake G7 Commandosi. Simoni akasara ane orchestra dendra Kings. So mubvunzo wakauya pazvichinzi pane kuchikidzana here? Mubvunzo kubvunza. Naisoni Chimbetu, Simoni Chimbetu, maka gara muri vanhu vakayamwa zana muri imwe handitika. Naisoni Chimbetu ane chikwata chake, The Great Seven Commandos. Pane kakutyidzana here zvikwata zviri zviviri, Orchestra Kings ne Great Seven Commandos? Ikokukundiwanikwa vamwe vanobva kuchikwata chepfunongo icho chinokwanisa kuvatumira ikoko kuti vambonobatsira kakampaniwo kake kakamidzana izvo kukura kwekampani kakampani tingati kake zvokuti izvokwazvizvo kuti kana muri uchisenzawo pakampani rinokwanisa kuti muchaka katakishop saka ndozvandiozi. Hanzi Simoni Chimbetu anonyima. Simoni Chimbetu ndoda kukubvunza, hanzi nevanhu uri munhu anonyima sitereki. Ndikutaura seindadaro. Wati iwe une maalbums kanasimekanga se gumi nemana kuma 14 pamaalbums ako mavhidhiyo atati ataona kubva kuna Simoni Chimbetu haasviki kana 5. Ipapo mavhidhiyo zisiso hatina. Chiva takaita gore rapera riyari takangoita zvimwe zvokuti tikidza kuti tiwanewo vhidhiyo inenge asa hatisati taisa efoti ikozoti takutofokasa kuita mavhidhiyozi totaiumbova tiri paproblemu nekampani yatairi kuita nayo panguva yapfuurai. Saka nyaya dzacho dzaibatanidzira mavhidhiyo nemarekodzi. Saka tatisingakwanisi kuita mavhidhiyozi. Zvinezvi takutozoita mavhidhiyozi ane moto. Saka munhu ari kumba nga agara achiziva chii zvinezvi zvakuda kurongwa manje zvakanaka kwakungotudza imwe yemaplans ako eendera mangwana. Mazuva ano tiri kupengeswa nealbum inonzi Survival handitika. Ndiyo Survival iyi ine dzimbo mbiri nhatu dzanetsa Simba Nyeperere, Panya Sipo, Savara neiyi yakunzi African Girl. Mazuva ano ngatiende pana African Girl apapa. Ndiyani uyu? Pane unaibwa here apa? Pakanzi African Girl. Taitaura nyaya African Girl. Kudini kwake? Iripo nyacho. Takatoisa parekodhi iroro. Wasanga vatiri rekodhi rabvinya yacho. Hakusi kuti kwanzi izvozvo kungabva vati izvozvo. Abva ashedzwa abva auya panapa. Ariko kwanzi ipapa. Yangu wajinigirikini jana kumbasini African Girl. Bandidika. Kukudira wana ni munu. Sikana ni munu. Ama zinzira pa zikitana ngurwa zia kwete sa munota urana zie.